Aiwa, ndida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Nhasi ndauya kuzoona Tariro Nyarugwe, mwana ane 18 years watakasangana naye musi wa2 August tikaposta video ripo pama-social media platforms edu ese. Tariro ane dambudziko raakasangana naro ratinoda kuti tinge tinokurukura pamwe chete nerubatsiro rwaari kuwana kubva kwamuri. Tariro, wakadi yako? Ndiri bomu risei yangu sendi. Ndiri nani mazuva anga awanda asina kuona? Ewa, mazuva anga awanda zveshuwa. Anditi takuda kutokuona everyday ka tikangoita 2 days sina kuona chete takutokanganisika. Aiwa, zveshuwa ndizvo. Anditi sangane muri Zimbabwe, waudze zita rako, makore uye muchidimbu dambudziko rakazoita kuti unge uri unopererawo pano paSaint TV. Alright, zita rangu ndinonzi Tariro Nyarugwe. Ndine 18 years, ndine kidney failure, ndoita dialysis ka2 per week. Zvakatanga ndiri kuhigh school. Zvakatanga ndiri kuhigh school. Ndikangotanga nekuzvimba makumbo, and then ndakayozotorwa, ndaidzidzawo boarding, ndikayozotorwa chikoro, tikaenda kumba, and then the next day ndikazoenda kuGweru. Ndopa ndikabva ndazongo handizivi chii chikazoitika, ndikazongomukira kuno kuHarare. Alright, ungatitsanangurirawo kuti wakanzi naana chiremba chichoda kuitwa uye mapapi nekuunganidza mari uye iri kudiwa mari? Ndinofanira noitwa kidney transplant kuIndia, and pakanzi panoda 30,000. So far parezwa 20,000. Ndo vakaireza vakatarisa. Ungada kuti kudii kwavari? Uri kunzwawo sei zviri kurevewo kwauri Tariro, zvekutoti patori ne2/3 yemari iri kudiwa? Aiwa, ndikunzwa kufara zvisingaite, ndikunzwa kufara, ende dakungotendo kune vese vakabatsira kuti tisvike patave muzuva ranhasi. Kune vakabatsira vada kudzokorodza futi nevamwe vanga vasati vaona video rako uchitaura kana nyaya yako, ungadawo kuti kudii kwavari? Ndingadawo kungotiwo kwavari, kune vasati vaisa, ndaikumbirawo kuti dai mandibatsirawo mari yangu ingokwana 30,000 ndikwanise kuenda kuIndia unoitwa transplant. And kune vakamboisa, kana vane mwoyo wekuda kuramba vachiisa futi, aiwa, ndinotenda zvisingaite makandipawo mari kuti isvike pakukwana kuti ndiende kunoitwa transplant. And kune vari kundinamatira zvekare, ndinotenda. Aiwa, tinotenda. So muri yeZimbabwe, kazhinji pandinouya ndinouya ndichichema kwamuri, ende chinondifadza ndechekuti munoteererawo kuchema kwehanzvadzi yamai venyu, ko munomurasirani. Tadzoka zvakare kuzochema 10,000 yasara. Ndoizvo tikabatirana vanhu vese vari panapa vaona umwe akaisawo $, umwe akaisa $5, chero yawaisa mari inotobatsira zvakanyanya. Ndinotenda kuti tinosvika kure. Mwedzi uno uchinopera ndinovimba kuti 30,000 USD inenge yakwana. Also pane GoFundMe link riripo comment section. Ngati donate tichishandisa link iro kune vari kunze, zvakaitawo vari kuchandoko, vari kunyika dzakatipoteredza, makasununguka kunge muri munoitawo madonations enyu kuitira kuti Tariro ange ari anoitwa kidney transplant. Vamwe vanobvunza kuti saka ndiani achadonata? Takaona vazhinji vanhu vachiti aiwa, ndoda kumudonetera. We have seen rudo rwamuinaro. Aiwa, tinokutendai zvikuru. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. Dona aripo achadonetera Tariro imwe yeitsvo, vanova ivo amai vake vanonzi Nomo Nyarugwe. Ndo vachange vachidoneta. Kozoti pane umwe wakambonyora comment akati, anko, mari yakwana, ngaaenda anoitwa kidney transplant. Ndoda kuti ndikuzivise kuti Tariro haasi kuenda ega pari kunoitwa kidney transplant. Zvoreva kuti
vachaenda vari vaviri vachanoitwa mai vake vari dona vachanosvikawo pavachaitwa operation kuitira kuti itsvo yachona inge irinotransfer ichiiswa muna Tariro. Ndo chekutanga kureva kuti vaviri ava vanofanira kutoenda, uye vaviri ava vanenge vatova mapatient kana vasvika kuIndia. Havagonongozoenda vari vega, panotoda umwe munhu wechitatu anenge ari anovatarisa, anoti pavanenge vachirikavha ndiye anenge achivabatsira zvese zvaanenge achivabatsira. So ndo mafambiro azvichange zvakaita. Ndakaona mibvunzo iyoyo yakubvunzwa, vanhu vakutaura kuti mari iyoyo yakawandisa. Ndangoti muzive kuti vanhu vari kuenda vasi vaviri, kana kuti vamwe vari kuti pamwe ndiTariro ega achangoisirwa imwe kidney mukabhokisi obva aendeswa kukidney kuIndia odzoka. Aiwa, zvishandiso kudaro, vanotoenda vari vatatu kuti kubatsirwa kwaTariro kunge kuri kunoita zvakanaka. So ngatingobatirana nevamwe. Mibvunzo iyoyo yakanaka, inoita kuti zvinhu zvinge zvinodi zvinojekeswa kuti zviri kuitika. So kureva kuti mari iri kuungana inotova mari yematiketi matatu yeaccommodation yemamedical bills achanoshanda kumberi. Aiwa, ndinotenda tese tanzwisisa nekujekeserana kwakadai. Ane nzeve dzekunzwa wadi anzwa zvinoreva sekuru kunyika yeZimbabwe. Tariro, waita yako basa nekuti taonana. Aiwa, iripo Uncle Saint. Muri yeZimbabwe, zita rangu semazuva ese ndinonzi Uncle Saint. Ndanga ndichitaura naTariro Nyarugwe muno muguta reHarare. Mwari wekudenga kuitira zvakanaka. For now ndichiti it's much love and God bless you.